Tinombotaura panapa nyaya yana Howard Pinches ana Gift Amuli kuti vakamboenda vakanodhapiwa kuSouth Africa ukona Gift Amuli ana Pinches vakataura lidii ravo asi vazhinji vakachema vakati ko tinyatso kunzwa kuti ichokwadi zvakaitika here madi kutsvaga ye Gift Amuli kesi mukaradi ndakaenda kugweru ndikanomona mukaradi Gift kesi Amuli tikakurukura naye achitipawo divi rake kuti ko zvakafamba sei vafana vari kundinyepera inini handizo zvakaitika izvozvo ina ndinyatsokudza zvakaitika chazo chaizvo ndokubva adownloada zvake right vazhinji vakanogona ngenyaya iyi vamwe ibatira pakati bhegi remasasi pane chabhegi tenge kunzwa iye kamu Howard Pinches watenzika ambotiudza kuti wakasangana sei na Gift Amuli nekuti Howard Pinches aimboshanda na Tedious muchapedza matsito kungwenya brothers kwamukoma kesi akandifonera akati kungwenya haufa uchiriko here ndikati ano handichisiko kungwenya mazuva ano ndakagara ndingati panguva yandafonerwa na Amuli Amuli aindifonera mukoma Soma achindidawo futi kubhendi rake ndikambotsvaga futi basa futi kuKiama saka nguva yandatorwa na Amuli ndakanditori mubishi rekufunga kuti ndoenda kuKiama here kana kuti ndoenda kwakesi Amuli here kana kuti ndoenda kwa Soma saka Amuli ndikati ndiye munhu akazonyanya kundipa pressure stereki achingoti kudai pedday pazuva igona kana kutofona kana more than 5 times wazoti chii yatisangana mutauni wazoti chii uyatidai wazoti chii saka ndakakwanisa kutanga kuassociata naye tisati tapinda mumagitari naAmuli aigona kunitora kana tosangana mutauni tonotenderera kana unana grama kuchichichi kuzosvika tazopinda mubasa ndokunga I think ndo zvakaita kuti ndizokwanisa kujambira kuenda Zvishavane Sounds. Zvishavane Sounds panguva che Amuli anga ari based kupi? Amuli nguva yacho anga muno anga kugara ku Glenview 3 year yanga yakamira sei Zvishavane Sounds? Zvishavane Sounds ndakaisvikira ina iye mukoma kesi Amuli toita mukoma Give Sixpence pa rhythm toita mukoma Thomas Dasindo pa madrums toita Donald Gogo pa lead guitar kwa backings payo na Pesi Masendeke ndo mafambira ndo masvigira ndakawaita vari iwo ngokuridza chia ini ndakasvika nchiridza sub rhythm nekuti already magitars akanga atori 3 saka paingoda gitara rechi4 besi kokurengera kuridzwa nani besi rairidzwa na mukoma Amuli asi maridzira avairita besi racho ndokudai iyo rawo gitara ndakaona rava inonyanya kuridza zvinonakidza rhythm kurhythm chigara besi iriri vanoridza asi ndaiona pataipinda kustudio iwo na Rodrick Chemdara Rodi ndiye mumwe munhu aimbonyanya kupinda mustudio steri kana kumashows waiuya achingobhaisa saka iwe wakarekoda nawo mukoma Amuli ndakarekoda nawo Baiginya yena na Daka renyu nana maiweyo ana here ndio yandakakwanisa kupinda nawo mustudio uchiriwa marhythms iyo yandakaridza marhythms main mamwe masubs besi ndingati masongo ane ndakabhaisa besi anenge 2 anga ari sei pakushanda naye Gift mukoma Amuli vanoshandika nawo but kungoti kana usina kumujaira nguva yandakamuona anogona ngotanga kutuka kana pastage zvimwe zviya zvokuti kana une hasha dziri padhuze unogona ngototi ko munhu uyu chii but akakubvondora kudaroka nenguva isipika ndaizoona haambozviise mupfungwa anoti hamfana vanga vadhebi ngati atozvikangana kuti mambodaro saka ndakaona kunge munhu anogona ngotaura muchitoita zvamuri kuita but asina kana kumbozvichengeta
zvekuti nevamwe vamwe vaishanda nawo wanga watojairira zvekuti achituka iwo achitomutuka but zviri zvekutamba. Andiwo pacho pakarowa marhythms apo. Ana hawa dipinjisi atenzika. Wadamba fronzero baiginya kambuka chinziko daka renyu. zangu uruda tete ningade zangu ndenda ndasia vana wangu na niko ndenda zangu uruda tete ningade zangu ndenda ndasia vana wangu na niko ndenda zangu iwa mrara usare moyo toka ukare na mai toka uchengete vana wako usashungurutse murume mitimu yenyu nevana makapiwa usashungurutse murume mitimu yenyu nevana makapiwa vamwene vasinganzwisise tora moyo mrora vamwene vasinganzwisise tora moyo mrora zvimwe ndiwe usinganzwisise tora moyo mrora zvimwe ndiwe usinganzwisise arina kumira musha damba rife rinonzi ropa iginya anogona kani mukarati uyu pakuzogadzira saizi wafana chete apa
mazona ari kugara kugweru kam uyezve ari kushanda basa ari kugweru ikoko kam rake remagetsi ari kushanda pakambani asi zvemagitari zvizezo zviri muropa asi kusiyana nazvo ari kurova mashows ake achibva kugweru ikoko mukarati amuri kana iri gweri yese vamuguta ndakamuendera ikoko ndikakunguruka ndikatandirawo naye ndikamubvunza ndikati saka mimi pamakaenda kuzvishavanisa pamakaenda kuSouth Africa paipa yanga ichiri zvishavanisa unzi reka kuti zita ranga rachinja yanga iri zvishavanisa unzi patakaenda kuSouth Africa tichinoita mashows yanga iri zvishavanisa unzi ndiani nani wakaenda navo taivana na Pesi Masendeke aite chipesi Pesi mazuva iwayo aibatsira pamadrums nekuimba na Award Pinches aite chipi Award Pinches airidza lead guitar achibatsirana naTatenda Pinches achiridzawo marhythm vaingobatsirana Award total anga ari parhythm Tatenda palead vaingobatsirana iwo wakamira papesi mamusina vamwe vaita madancers vange varipo vasikana ndavakoshwa mazita avo asi vange varipo handitika right makaenda mukanorova mashows kwemazuva mangani takaridza kwesvondo rimwe chete nzvimbo ipi kudivi rekunana Brits veikoko vakakutambirai sei musambo wenyu vakautambira sei kwanga kuri nani senzvimbo nyowani yatakanga tichifamba weikoko kwanga kuri nani taisanganawo nezvimingaidzo pano nepapapo pasecurity nokuti vakomana vakanga varonga zvinhu zvacho ikoko zvimwe zvacho zvinhu zvavanga vakaronga zvanga zvakati shotei saka pamwe taiomerwa pamwe zvichifamba hazvo zvakanaka right makazodzoka sei kuno kuZimbabwe zvakazoitika ndezvekuti svondo rekutanga takaridza zvakanaka tikatomboti zororei tiripo tichipractiza vakomana vatoridza navo ana Tatenda Pinches nana Award tikatombogara kwesvondo zvakanaka svondo racho rechipiri takuda kuti tichipedzisa mashows tichidzoka kumusha zvina kufamba zvakanaka takasangana nechiitiko chakatityisa tose takati taakubva kushow ndofunga kutembisa here kana singakanganisi takusvika pamba pataigara paya ndokubva futi yarira pakati pangu ndaifamba nemudzimai yarira pakati pangu nemudzimai takabva tamisa motikari pamba ndokubva uyo akanga achityaira motikari kuda muNigerian I remember ndofunga muNigerian ndobva futi yatuswa mumuromo saka isusu tatine bhegi remari yakaiswa mumuromo mani meuyo aityaira motikari tatine bhegi remari ranga rine mudzimai aitoridza mere ipapo mudzimai isingatomboiti varume vaya vatora mari yose zvaiva takanga tashanda kusara sina kana senti vakasicha vakomana vakanga vagere kumashure sanganisira ivo vana Howard vakasara vasina kana even phone vana Tatenda Pinches vana Masendeke tose takasara sina kana even kana foni yekufona chaiyo ndokubva kwazobuda vanhu pamba ipapo vachiridza meri vakawanda ndokutiza kwakaita matsotsi aya akaenda nemari isusu tikasara tisina chunhu ndobva taenda kunorara hatina kunge tichikwanisa kunge tichibuda kuti tifambe tiende kunotsvaka kana kumapurisa kana kuti tiite sei nokuti takabatwa nekutya nokuti chiitiko ichi hatina umbenge takachijaira zvaitova zvinowani zvatakasangana nazvo musi iwoyo nokuti ini ndakatoposa ndatofa zvokuti dai futi yakandinanga maitonzwa kuti hakusisina amuli mangwana makuseni acho 6 o'clock isina kuchaya
pamba taigara ipapo mudzimai anga amuka ameno zvaaitawo achiita seanogadzira akaona varume vasvika futi nemotikari vanga varipo ndofunga vanodarika 6 vaitonditsvaga vakananga exactly padhora ndaigara ini ndikabuda nepawindo rekuseri ndichitiza ndikanovanda mugomo ndavanda mugomo varume vaya vakaudzwa kuti haiwa mula hapo pano ndobva vaenda havana kupinda mumba havana kupinda mumba papakakiwa skrini riya repadhori ya mudzimai haana kuvhura ndopa ndakabva ndataura nemunharaunda panext door ndikati mukuru wangu ndokumbirawo muti tizisewo pano pasina kumira mushe hatichagona kugara pano ndopa ndakaenda ndikanotsvaga employer wangu wakare uya wandaimboshandira ndichiri kuSouth Africa ndiye akanondichengeta kwemazuva anoita 2 ndichitsvaga mari yekuti nditize ndidzoke kuno kumusha nokuti ndakanda kutotiza neupenyu hwangu ndaitosvika kuti ko zvino ndichararama sei kuno muSouth Africa. Ndakazobatsirwa namurerwa Laston murerwa ndiye akandipa 2000 rands yekuti ndikwanise kuzosvika kuno kumba. Nakuza wajaira Zimbabwe Akasa sengera muchitende Stende chako sengera muchitende Akasa sengera muchitende Stende chako sengera muchitende Kipopana mama singo ndipo maninoda Pana mama singo ndipo maninoda Kipopana mama singo ndipo maninoda Mande pamusoso dambari rinonziro masvingo akambo kachinziko masvingo ndakupeka title track 2017 production iwe wairesi yadirwa shuga wasira seko rudo chibata moto hot property apita kajengo asikana aikocherani makaza uonesa chimwanambo kwasera seko titi chawapiwa apa yeti field up Uchesti kwa National FM tombonzwa kuti iye Amuli akazobuda seko muSouth Africa achisiya vafana ava ndopa ndakatsvaka nzira dzekuti ndikwanise kuzoona kuti ndingaita sei kuti nditevere vamwe vangu vandakasiya. Ndikabatsirwa nemapromota ari muno muZimbabwe muno ndikazovatumira mari dzekuti vauye ndobva vazodzoka vakomana vangu vasara kuSouth Africa. So kureva kuti hapana munhu anga atizwa apa asi kuti zvinhu zvakangoita sekumbunyikidza zvakangoya musingafungiri. Hapana munhu akatizwa zvandakatosiya ndakatovachengetesa pakanaka pane imwe hama yangu inonzi Maria. Ndikati wedu muchengetewo vakomana ava hatina mari takabirwa tikavataurira chiitiko chose ichocho vakanzwisisa vakati hauraiti vakomana vanongogara
tinge tichiona kuti vanoita sei. Ndokusara kwavakaita ko ivo vanoti baba vavo ndo vakazotanga kutsvaga vana vakazoti nhai gift amuri vana vangu varipi, zvakaitika izvozvo? semunhu akanga asiyawo vanhu vanoridza kusouth, hama dzavo kunongo dzimwe dzenguva dzinenge dzisingazivi zvakaitika zvichichakaitika ikoko. Ndinodayira dzimwe dzenguva pamwe vakandifonerawo ndisinganyatsi kurangarira, asi pamwe vakandifonerawo vachibvunzawo kuti ko zviri kumbofamba sei nevakomana. Ndikapawo tsanangudzo yangu kuti tiri kuronga kuti vauye. Saka pavakazouya kuno kwakomana makazopfuurira mberi nebasa? Takatozopfuurira mberi nebasa zvakanaka, taitowirirana zvengu zvese, handina chandakaona chakaipa. Hapana manzwa kama statement ake Gift Kesamuli watsanangura wataurawo divi rake izvi zvakaitika kuSouth Africa kudzimira kuti aparadzane nevakomana ava, akazouya kuno kwakavatsvagira mari akavatumira vakadzokera. Ndima aida kunzwa chokwadi kuti ko iye Kesamuli ari kuti chiko panyaya yevana ava. Ndo mashoko akanditaurira. Pane zvimwe zvamuchada here? Kana asisina yazoka ngotova muovanzwewo. Nhamo yakatambwa nevakomana iva vaimbonzwa imunzwe. Remember, tiri kuSouth Africa ikoko, my young brother tatenda chief tatenda Pinjisi akandibvunza kuti mukoma tichazotosvika kumusha kwedu isusu. Ndikamutinda ranza blazi ndakufa. Unoziva ndakasina kunyanya kumucherechedza, ndazonasa kumutarisa so ndopana kana mufana wangu kuti apera zvokuti kana nene ndakajenga misodzi, but chirudzi chatakuita. Unoziva ndichingobva ipapo ndakava ndageza, ndakama bhobho ndadresa zviright, vandabuda ndichangoti budei ndichifamba kwandaienda ndakandisina hwendo wandaienda, ndakangofunga kuti rega ndifambe ndimborefresha ndichinasa kuda kuona kuti ndingadii. Ndakangosangana nomumwe munhu mustreet, so akanditi iwe shamwari iwe utini zvimwe zvezvo zvemasouth african uko. Ndichivanawo muti muri right. Saka takatipiwo nemafesiko kuti munhu akakuti utini unongotoeta chichichichi. Saka ndadaro mandazoona kuti munhu ino atori nenyaya yakuda kutaura neni. Zvanzi shamwari ndokuzivira kwaTedious Matsito iyoyo uchiridza bass guitar ndiwe here kana kuti kufanana. Saka nini nekukasika kutoona kuti munhu ino anogona kundiamura ndakakasika muchinjini. Zvanzi shamwari hande kumba kwangu madhamu wangu mafariro anokuita so. Chibva taenda kumba kwake mufesweya. Tichisvika bva ndagarapo achibva atora diski reNgwenya Brothers pachikomana ndiyo rine vhidhiyo inonzi towatenda vatanga kuiplaya. Pandinoridza bass paipa ndichisara ndiri solo pai, achibva aita pause, achibva ati kune mukadzi wake, madam, state the difference between these two. Achitaridza mukadzi uye nini kuTV neni direct. Mukadzi uye achibva ajamba kurenze bamini achibva amhanya kundimbundira. Saka mufesi aintaura kuti hanzi imba yedu madiro anokuita paunoridza bass paTedious apo. Ndo pandakanzi zvanzi tamboenda kure. Mufesi ndakanda mutsanangurira problem yanga iripo kuti takasiyiwa namuli kunoku takadai zvakadai. Mufesi ndo pakabva ati no madam musati manyanya kuenda kure, tiri kufara kuti tamuona mufesi uyu but wakasiyiwa kunongo naamuli. Izvezvi vane 4 days vasina kudya, havasi kutoziva chinonzi sadza pavari ipapo. Ndo mufesi uyu pakabva ati kune mudzimai yake mupe zvauri kuda, zvanzi mupei zvamuri kuda.
ndo pandakabva zvanzi no iyo ngavatotore zvavanoda. Ndo pandakabva ndafunga kuti mufana wangu ndamusiya kumba uko achida kufa nenzara. Pandatora upfu ndikati nemavheji. Ndakangotora tunhu tushoma tongotibike musuyo zvanzi bamunini mukutonyara. Ndo pakabva apinda mune imwe room vauya vandipa 5 kg neimwe nyama yakandipa nemavheji nemari pamusoro nemazai nemapotatoes zvanzi ndakatobva ikoko ndakatakura ndizvanzi saka pamunonobika munobikira pai. Ndikati tinobika neprama stove zvanzi mira tikupei paraffin. Pandapuwa futi chigubu cheparaffin ndakatoperekedzwa ndakatakura. Unoziva kuti ndichisvika kungosvika tatenda paakanditi ba ndakazombomuziva kuti angachirora akajamba uya kundimubudira mukoma ya pepe kwakutotanga kutobvunga. Ndo nhamo yatakawana pajoza iyoyi. Saka hama dzako dzitsvedzi makazoonekana nadzo sei? Ava zvakazoitika manje ndezvekuti mari yauya ndakagara ndichiva update kuti zvinhu zvikatifambira zvakanaka tiri kufunga kuti tidzokere kumusha. Zvanzi mune muchingotudza zvakamira sei. Saka mari zveshuwa yakazosvika pakuiswa ndikanowaoneka ndikati makaita basa makatichengeta. Isusu tazotumirwa mari namukoma Amuli takudzoka kupi kumba but vakarwadziwa kutobuda misodzi kuti ko makuenderei. Vakarwadziwa zvekuti wazhinji vacho vakatiperekedza kusvika kwatainokwira malisi. Ndoko ndakaperekedzwa nevanhu vaisvika kuma20 kuita gurupu revanhu tichiperekedzwa takatakura mamuna kedu kuti takudzoka kuZimbabwe. Nanhasi vamwe vacho vanofona vachitidzokai kuno, vamwe vacho paFacebook vanonetsa. But Amuli haana kunyara here zvakaitezvo. Ndisingazozive munhu kuti akazvitorawo sepamwe akazviitawo asingade, pamwe akazviitawo because sekuuya kwakaita iye akati hanzi passport yangu yaexpire. Saka ndoda kunogadzira iye akatondoda kugadzira mapepa pabhodha. Ndobva ndadzoka kupi back South Africa. Saka asvika pabhodha ndizivo zvizvi zvakazogozha achibva auya kuno kupi kuZimbabwe. Tagara kuwasikana manje zvakaita muhwani wacho. Hwani akaitawo ndikati handizivi kuti akaita rombo rakanaka. Akabva asanganawo nomumwe munhu akamuchiva ikoko kuSouth Africa achibva atotorwa abva atotanga kugarisana nomunhu uya achibva atororwa musikana uya. Hwani musikana ndiye akasara achitamba toitoyi. Isusu saka akarorwa idzani akairorwa inzani musikana ainenge ainzi Faith but musikana iyeyo ndakukanganwa zita rake but ari pavasikana vaya vokutamba pavhidhiyo yaparadza imesi vasikana vaya vainzi chiva mambokadzi ranjanatsoziva aripo pavasikana vaya musikana iyeyo. Saka akanga azobva kuvasikana vaya vaya akuda kuita kadhensi group ake ndiye akasara kuSouth Africa. Umwe wacho makasara naye? Mwatakasara naye anenge ainzi Rose Ranjana Souremember. Ndakukangana manames avo. Pamasara mavadhonza ndiye vatasara takagara paya tingotiwo kana tanziwo nomwe munhu aroda kufadzawo vanhu otiti guys uyai kana kuti ndine 200 rands uyai toenda totoridza paya nevamwe vari kuSouth Africa. Vamwe vaimbiwo vaitoziva kutoti Amuli akasiya vanhu kuno unonzi guys taronga show yaitibatane mungowanawo mari yekuti mukaridzawo muwane mari yekurarama. Ndikati it's okay. Ndo zvataita. Saka tagara nemari yekuti tichijuse manje zvataimboita tendansawa tatisatoiwane. Saka takasvika pakuti ndofunga Amuli aita month auya muno takazodhonza futi imwe month tatega. Ndofunga mudara wangu ndo pakabva apinza foni special anchaziva kuti nhamba dzangu aidziziva dzekuSouth Africa. Akabva afona mudara iwe muri right here. Ndikati mushe mudara makadii.
zvanziko kuti zii kudaro kwakanaka here ndikata baba kana kuti ndikwanise kuwana mari yekuti titodye izvo patitori panapa hatina zvanzi sei ndikati Amuli akatisiya kuno kuSouth Africa zvanzi ari kupi ndikati ari kuZimbabwe ikoko zvanzi ndara achibva ndikati no akangobva kunoko akati tikunotsvaga mari yekuti mimi mukwanise kuuya sako pamwe asati aiwana saka mudhara wangu nehasha manje munhu ane hasha akabva atongo zvandipe namba dzake izvi njiva ndamupa ndara achibva atofonera Amuli paipai kuti ko wana wangu zvakamira sei ndikati ano kana ndikamufonera iko nezvi haasi kutopika koo yangu anzo saka muri ndofunga akashishidzirwa namudhara kanzi ndoda wana wangu by 3 days wanenge wauya pano ukasadaro ndikuya nemapurisa kwauriko ndipo ndakatoona ko ubva kuna Give awati zviri sei ndikati abo nzi ndikutumira mari ikoko izvezvi kuti muuye ndikati anoisi bo ndipo patakabva tatosenderwa mari ikasvikira muimwe akaundi yamwe mama parataveni pataigara wainzi waMaria mari chibva yatopinda pa ndokutozouya kwatakaita inini tatenda Pesi nekamusikana kayaka saka masvika kuno makasvikira kwaari iye zvatakaita iye takatosvikira futi kwaari nekuti paakatisira mari akabva nditaura kuti awadi musi Friday tine show kusati kuGlenora saka kwatakatobva isusu a day before 2 days taitova tichimhanyira futi show ipi iyo iyaya saka zvakaitika ndezvekuti unoziva zvinoita Mwari ndingati mari dziye tadzipiwa naamai vaye vatora maakaundi maunzi anowa kumana mapiwa mari unzi muchiwe kuZimbabwe namukoma wenyu Amuli unoziva mamwe mapfekero echatisi so andakangopfeka ipapo ndo mamwe akandivhiringidza nembavha munonzi inonzi Park Station ya vana tatenda vari kufamba vari pamberi tatenda Pesi nekamusikana kaenda sarira muchana ndakarowa kaheti kangu ka straw hat kawescot kangu bhobho ndakangona ndavharirwa road nembavha zvanzi hey imali madhodha imali amafoni imali woko rangu iri achibva atondishishidzira kuvhura hembe nebanga kunzi paipai ndoda kuti kutarisa vana tatenda vatokumberi vari kutaura nyaya havana kana chavakaona vamwe mandevere ndio vakazoti cheche wako ati wasiyane neni andoona ndokusiya kwakandita tichinotarisa bhazi ratakanokwira munhu iye airi driver ndiye angari manager wangu orchestra Ndoro Chena ndakavati kwatinzi mutsvaga chii kuno ndanotakauya na mukoma Amuli ari kupi kata tatoti mwedzi atisiya muno muchirarama sei kata anoti chingokiya ndokuuya kwatakaita kuno tichiuya tikadzikisirwa kumbuzuko uindi awadzipinjisa tenzi orchestra Ndoro Chena kambuka chinhu shumba mazi inzwa unzwe dandire mafaro mubuja openga chipo kati anogona kanipinjisi mukomana mupfupi uyu anotokwana kana mudhiramu chaimo chaimo pinjisi ukamwisa mudhiramu remvura rere
Madrum yeda nobikirwa chikokia naye. Ompa gitara ari momo. Amutombo muoni. Okwidibira pamusoro nomchikonza mtinimira chete. Wenzoera. Shasha yake wani njete gift amuli mkarati. Right. Anzi takabva kuti chimanyira show yekugrinora yakazobatwa here show yekugrinora waburutsirwa pambudzi apa. Chimanyira show yekugrinora iya. Tiyo atasvika kuya posta ririko. Amule hako. Warizwe bawa tichi watata tisu toridzana amule ko zvakamira sei show iya. Zvanza atisi kutoziva kuti sei asina kuuya. Mari yatakati nayo isusu yakanga yaperera mubhazi ratakauya kubva kuSouth Africa. Takangotumirwa mari dzakafanana. Saka nyaya yakanga yapa mari dzekubva apa paGlenora kuti tiende kuHighlands kwataigara. Uyo Pesi wachienda kuGlenview kwaigara. Musikana wachienda kwaigara. Saka ndo patakati try kurizina nevaridzi vebhawa ive. Waive nemagitars awo. PA yawo tichivatakumbira vikati pachitori panapa tinogona kutoridza vanhu vakanakirwa. Anza munonyepa. Anoimba ndiani? Ndikati ndini ndoimba. Guys, ndikati sure. Kwanoridza lead. Ndikati mufana wangu aripo, tatenda. Saka bass, ndikati nini ndoridza bass nichimba. Madrums ndikati Pesi aripo. Zvanziita itono one song. Ndikati tisataridza tachingokumbira wedu kuti tikunozoridza zvinoshata kana zvinonakidza. Tachingokumbirawo chikafu. Mozotipawo mari yelift. Yekuti tiende kwatakuzvanza haisi nyaya yaridza. Ndikati baba Mwari kana achikudai takaridza one song chete vanhu vakanga vaita waya kare. Ndiva ndamutarisa ndikati zvaita tosiya hedu magitari azviite. Achibva auya kunditi munzee zvanzi Pinchisi ridzai kusvika kuseni. Ati bo. Saka manje inini zvataita whether kubvira kwangu matejas whether wauya wasati wauya kana kuti iye mule asati auya pastage tikatanga kuridza inini ndenchiridza masongo akaita nana mabhauwa toenda mamwe nyami muimbi wese anongonzi muimbi womuzvi wamwe yekumhiri mamwe makanindo ndaitozviweka ndina tatenda nomuti anoridza lead yako soso indoridza best rangu handina copy handisingaridzi kana ndichizvida. Pakangoita munhu anorequesta chete kuti chimboridza chikumbiro munhu achifunga kuti aibude like vamwe vanhu waitisa kana mari $20 nonzi iwe song yekuti kana kuti yekuti tsaona ipenga udzoke munoiridza here mari iyo make sure munhu iyo mari aidzoke muhumwe make inoenda nesu taridza tsaona. Saka ndo maitira ndaita vanhu zvaivanakidza.
ndiyo dzakaintroduce Borodero dance na Silas Chakanyuka shasha ipa UK the London boy Silas Chakanyuka muno muziyo magamba emanzi kuti igamba rakazvimirira pacharo apa payanga yakaoma kiyama boys amkoma Nicholas Zakaria aiwa ndo dzanga dzakupe mesewa maridzi nana Howard Pinjisi watenzi vanenge vakudzvidikira kudarika ivo varidzi vacho kuti mari ibudewe wasira sengo tendai chipwe chief tendai ka Satana Mbondi wasira sene wewe koko right amaro atereka reka chipurire mberi nayo hurukuro yedu katina yeka watenzi mari yaifana kupa Amuli ndo mari akazotipa isusu zvanza guys mari maita bo takazotoshiyana mari nini tatenda na pesi nemusikana we aitamba ku rhythm ndena rhythm isusu taidza magitari mairi true ndo zvandaireva ziva kuti ini natatenda lead in the best ya ini natatenda takagara takadai izvi ende ndo zvinhu zvandakamutraina izvo kuti achiridza lead ikasumuka pasina rhythm inichiridza bass paanononyutura paipai bhesi roicho zvarinoita kuti richinyarara anobva ati rhythm ye anongoti pane kagiya kari pagitari pananongati ta kumusoro rayatiyo rhythm tatenda kufamba rhythm iyo ndo vandaisa mavhokals vanhu voguduka zvavo makumbo nekutamba even mustudio ndo mapindiro edu anotanga lead ye achiridza lead zveshuwa akaenda parhythm akutoridza rhythm so after show chicha kazoitika zvakaita tatira kuramba tichimufonera usiku hwacho kuti munzwise kuti zvakamira sei akabva toti show is cancelled award ndikasaka tofamba sei ndakazoramba ndichida kumutsvaga pafoni anga atodzima foni kawadika ya saka the following morning pataramba tichiita sei ndichimutsvaga zviri sei achivati this week neshow kwakati tiva tatotanga futi kushanda naye tabva kuSouth Africa ndonga takashanda naye futi kwegore tamunomo mamajaira unhu wake tatamujaira vatiko varidzi veshow vaivai vangapuromisana navo varidzi veshow kwari iye ndakaona kunge iye asina akafungidzira isusu kuti mamwe wana vanogona kusauya kana kuti vachanonoka kuuya that's why akasvika kuenda kupi nokuti wanzi vanhu vakuziva zvakafanana nini ndikaisa maposters okuti Howard Pinjisi ari kuya kunoridza panapa vakomana usanoenda vakomana vakaenda vega havana zvavanoitwa but ini ndikasvika ikoko ndisina band ndisina mainstruments ndisina chichichi vatozwa kuti band rauya ya inini ndikaenda ndiri ndega pasina mainstrument chichi vanogona kutamba coward ndikazotadza kuridza vamwe vese vasina kuuya vanondisaka wauingei but kana riri band rangu raenda ikoko vanotoziva kuti vakomana vari panapa saka munhu achanogona kuuya saka vakomana vanyange vakasara vakazotoridza ini ndikasauya vanongorwadziwa vachipopota vachituka but pasina rohwa kana kupwanya zvinhu ndofunga ndo zvaakafunga ipava asi vanhu vakanakira
Wakanakirwa zvekupenga. Wakanakirwa zvisingaiti. Saka makazosiyana sei naye? Ndingati pandakatoenda kwamukoma ndingati patakazoenda kuSouth Africa takata rekoda album yangu yekutanga inonzi Umbiridzo iyayo. Saka ndiri kwangu uyo wanga watoenda chikwata chako kare. Even pandakaenda kuna Tedious chikwata changu chaiiko chaisanganisira iwo Anana Francis Poto ndiye former rhythmist wangu. Saka taenda kwa mukoma Amuli ipapo 2008 wakomana ndaudza kuti zvinhu hazvisina zokumira muchibhozi zvinhu kana uchitanga zvinoda kunge homwe yako yakasimba. Anmona saka ndakazosvika pakuti zvinhu zvinomaona ndingati panguva iyo ndo gore randakatizirwa 2007 ndichangoti kwangoma Amuli eyeleta njiva ndatizirwa. Saka zvinhu zvakatanga kundomera zvakanyanya zvokuti ndaifunga kuti ndikati endei kumagitare ndodzoka paipe pamwe unodzoka usina kana mari yemavheji. Saka ndo pandakazotanga mipfungwa yekutengesa madhiski kunohodha maCDs kunana Grama Records emuimbi wese anongonzi muimbi wese. Mamwe ndatopiwa mahodha kuti tigire nengi tigire chimbetu tigire macheso tigire madzibaba. Ndaihodha ndofunga madhiski ndokunohodha kana order yekuma 300 US. Saka ndakutanga kuhodha madhiski aya nemadvd ndo zvinhu zvakatanga kundiraramisa manje. Ndikahodha madhiski aya ndohodha fodya ndohodha zvakasiyana zvandaitengesa. Kubva ipapo kutoenda kubhendi manje ndada kuona unge zvakutondipedzera nguva but handina kuzvisiya nekuti ndaiti ndikatengesa from Monday to Friday patini takuenda kushow handirambe kuenda kwamukoma Amuli ndairamba ndichita se ndichingoenda. Ndo pandakazorekodha second album mukoma Amuli ipapo ndakandabva ndakazongogarawo zvangu tatenda achibva zara ikoko. National FM. Ay. Kesi Amuli ndakazosiyana notofunga 2009 kwamukoma Amuli akanga handizivi kuti boss takaenda kuSouth Africa namukoma Amuli taenda kuSouth takaenda tichida kuridza just 3 shows tobva tadzoka. Tasvika kuya zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Ndingati takaita mwedzi tiri koko ngoma Amuli ndo pakabva because vakaenda namadhamu wavo kuSouth Africa. Madhamu wavo mazuva acho ndiakanga atowe manager wedu wachibva wati kuti vatiudze kuti takuenda kuZimbabwe havana kutiudza. Vakangoti kuseni zvanzi hawati tichamboenda muJoburg isu taigara kuRandburg zvanzi hatichamboenda kuJoburg. Tikati no it's okay. Especially vakatoudza Pesi ndiye akavaperekedza. Isusu havana ndingati inini natatenda nevamwe vasikana vekutamba tour takata vanhu kuno kuZimbabwe havana kutotiudza kuti ndichambodai. Pesi ndiye akazoti andakazoti murungu ari kuenda kupi zvanzi vari kudzoka vari kuenda kuJoburg. Ndikati alright. Ndone musi uyo haana kudzoka, second day haana kudzoka, third day haana kudzoka. Ndikati iwe wachiri kuJoburg zvanzi iwe munhu ato kuZimbabwe na Pesi. Ndikati kuZimbabwe hau zvanzi wato kuZimbabwe. Ndikati hanzi ndikunotsvaga mari dzekuti tikwanise kubva kuSouth Africa kudzoka kumba. Ndikati no it's okay.
gift kesa muli wangu ndakambosangana na maisha rewa vano ndo waridzwe bhava rakaridzirwa nanakomana vachireisa mari yekuti vaone kufamba nesadza sadza muli akambopindana neimwe zvekare ombonaona inini hana kundiziva kuti ndiripo ipapo asikana vaicharehwaka dzwei panapa sezvakaita uye kanunzika yaka kanunzika yaka kebhora musango uchichi mukaradishi gift amuri good takasangana kuvhari kumakorokoza kuvhari kumakorokoza tikamuona ikoko vhali kukaroi kunonzi kuvhali kwakanga kwapinda kwaputika ngiri gold he came there and I was there haana kundiona handiti ndobva asucceeda the first time ndobazaya for the second time vakomana vachibva vamubata ini ndiri kumuona mapurisa masoja akaimbiswa nziyo dzake dzese pasina mainstruments ndakamutarisa kudai but iye haana kundiona ndosaka chizi ndatsakubva kwaenda usiku because kwaunofunga kuti hausangani munhu gona kusangana naye ikoko mungadai muchinyatso kujidzana zvakanaka kuno hapana pamaimusiya maitaura nawo hapana panaimusiya zvangu but gift amula haana kuita problem yekuridza kwedu zvedu but yekuzoda kuzongokanyawo shuga somehow ndo yakazondibhowa the first time ndakamurega achienda but the second time but zvokuti vakomana muregerere takati aimboregai aimbotambawo music isina magitari saka vakazomusiya zvaita sei vakazongomusiyawo zvavo asi vakamusiya kuti ndiye vakazomusiyawo zvavo wozivati akazova kuti ndamechero havasaona wenye ndakati mwana ukazi raitega apedze kuimba yagoenda but haana kuzati awasei pane pamwe pandakambonzwa nhau yagift yekuti akamboenda kusouth africa nevana ana howard pitchins nanatatenda akasvika akavadhamba ikoko but vakomana vachizobva ikoko vanenge the first show yavo vachizouya vakasvikira penyu mimi vakasvikira pangu ndikavatambira asi zvazvaitika zvichangavadhamba angavadhamba zvisho sezvakaita shuga zvekuti anosiya maband members ake he doesn't tell them uyambuka waenda kusouth africa arega zvimwe chete vanozviita I don't know kuti vanozviitiri izvozvizvo saka mimi pamakazosangana naye gift makazombomubvunza handina kumubvunza zvo but inyu kuti vakasvikira kwandiri akaziva kuti vakasvikira kwandiri ende vana vakatsanangura zvese but hazvina kunaka bora mberi akatana sura materu dzasika bora mberi akatana sura materu dzasika ziobesei bora mberi sumbirira tete zitanaka ziobesei bora mberi sumbirira Begre Masasi half past 11 Financial FM Manager Driver Absalom Mari bora mberi motoro ayaya tanaka usaze taribo bora mberi penye motoro amangu sitanaka right bora mberi atomboda umbotu waturudwe apane ere wada umbotu waturudwe 779133 ka Begre Masasi Financial FM ka ane shoko akata maringe nezvaanzo nasi mashoko ekurumbidza kana mashoko ekutsura sumbirira tete ndapiko ayaya mira unzwe